vakadzi vemaprofita voenda kunozhadabura mudm yaWhitney Uchivhayo. Hazvina kumira zvakanaka. Tiri kuona nyaya yepanapa iri kuvhundutsa vanhu vakawanda, kuti tiri kuona mukadzi waProfeti Evidence Chare uyo anova spiritual son waProfeti Makandiwa awanikwawo arimo mudm yalika yaswera ichitendera. Ndobva tasangana zvekare neuyo anotwa Prophet Ed Branson, mudzimai wake ari kunzi aonekwa imomo mamessages anogara akadaro, mamessages anorova anovhundutsa. Apo pari kunzi akatotengerwa motikari ikatoendeswa ikokoko. So mamessages mamwe ekudanana etsodi ari imomo mudm imomo. Zvinova zvinhu zvavhundutsa vanhu vakawanda, zvasumudza mutauro pasocial media zvichinzi madzimai aya chii chaicho chiri kunyatsoitika kwavari, nekuti tikada kutarisa even varume vavo havasi vanhu vekuti vanoshoreka, but vari kungowanikidzika varimo imomo mumadm aChivhayo iyo iri kunzi Instagram yakahekewa. So yakulikisa mamessages aya every day. Pari kungobudiswa nyaya dzakasiyana-siyana. Pangambotanga pambobudiswawo nyaya even ana Kiki vamwe vachitaura kuti aiwa madam boss musamutengere mota nekuti haasi munhu wemusangano. Pakataurwa zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana zvaingotaurika ipapo, asi vanhu vasara vane mubvunzo 1 uri serious wokuti alright, Ed Branson is spiritual son waUbed Angel. UbD Angel anosvika ndeprophet ari sharp wokuti anogona kuprofita kuti mumba mako wasiya chakati nechakati, wasiya Colgate isina kuvharwa, ende pane domasi rimwe raya rasara rane 3 days, pane chakati zvese zviprofita izvozvo. Ndoparizonzi ko akatadza nei kugara aprofita audza spiritual son wake, plus spiritual son wacho anotozvita anotonhongotsona anoprofita futi. Aitadza nei kuprofita zvinezvi paakapuwa mota iye wacho achinzi anopa mukadzi wake as a gift? Ndo imwe yenyaya iri kunetsa panapa, iri kutenderera. Vanhu vakutanga kutodhauta futi maprofita aya, nekuti zvinhu zvakadai so izvi handii vanozviti vanonyatsoona. Why vasina kuona zvinhu izvozvo? So apa kureva kuti kana kuti vakadzi vavo vanotonyatsoziva masecrets ese echokwadi, kuti these guys avaoni zvamuchose, saka vanokwanisa kungoita zvese zvavanoda. Ndosaka vachitobu because kana uri mukadzi waprofeti hapana pekuti ungaenda unochitaka uchiziva kuti murume wako anonhonga tsono, anongoona. But panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti vakadzi vacho vanenge vanotoziva secret, that's why vachitoita kakutodherera kari papa kandiri kuona kari kuitika. But anyway, ameno imi guys munoona sei nyaya iri kuswera ichitenderera yekuti vakadzi vemaprofita vari kuwanika mudm yemukomana uyu Uchivhayo.